1972 mumusha muina mbuya Sezani wakanga afa 68. Izvo ndaroorwa ndakagara nambuya kwemakore akati izvo taigara mbuya aichitaura kuti iwe kufa koita murume wangu Isaac, wanga asikamboti baba wanhinge wainyazoti Isaac kufa koita murume wangu Isaac, murume wangu uyu unondituka, akandouya kubva kubasa akauya unondituka. Zvino ina hatina kuzvitora serious, kuzoti tagara shuwa akauyawo munondizwa ndotaidzana namai, ndombomutsiura kuti baba munoda rungei, mai haazarwoba zvikazi ina handidi kuchaidza vanhu. Tagara kundoona ndiko kupenyu, ndikati inini mumusha medu baba wangu angaine wakadzi wairi wana tanga tiri 12, asi hakuna kana wakambotaidzana namai nini kana namai kuru, takagara zvakanaka. Munombodaro ngei? Hazvizarwoba kutuka mai. Ndichimutsiura kuti pamwe zvimwe munongodini munhu unotsiurika, haana kutsiurika. Yepano mbuya uya wazokura waona kuti makore angu adini afamba, kwakubva adaidza mwana wababa munini wekumwe mumba, ndokubva adaidza iye murume wangu, zvikazi izwa tiri wangani muno mwana wababa munini, zvikazi tiri watatu. Zvikazi izwa izvo ndodawo kutaurira mwana wangu uyu unondituka, ndikafa handibudi mumba make, ndiri kutaurira iwewe tiri watatu ndinenge ndiri mumba make. Tagara mbuya uya wazofa, hama dzake nangisa wakatotaurira kwahama dzake kuti inini mukororo wangu waidini waindituka. Musi uya aikwa ndiye kwakuchidaidzwa zvikazi iwe uyange hama dzambuya, tete wedu aititaurira kuti waimutuka, zvino tiripe? Akati akana handisi kuzokuripai, handina kumbotuka mai, handina kana, uyezve futi nahana mari yemepenjeniya, ndinozotambira mari, mbuya wakafa pakati pemwedzi, ndinozotambira mari kupera kwemwedzi. Vakati zvino kana waramba isusu hatisi kuzoikaba. Zvikazi kana mazvigona ngaadzokere kumochari, ndozoti ndaane mari ndazoripa. Wakabva wati kahanazvo. Munin'ina wacho uyu panoto ndiye wakazotobvisa mari kupa wana sekuru kuti munhu aone kuikwa. Zvino izvo tagara shuwa urwere inini naye manje kundorambawe indori noizi. Unozikana kupenhalonga ngenoizi, unozikana pamapurisa ngenoizi, unozikana kwaDC. Izvo zvizvi nditori nematsamba ndakamboti kaende ndikotere protection order pamwe unoti unozvidzora. Unga ndakatoisa petrol, unga ndakatodira petrol, hapana rugare. Uyezve vana, ndine vana vari kurwara. Mukomana wangu mukuru une nhikwi iyi yagara makore kusvikira iye zvino izvi ndofunga yakuma over 30 years. Mukomana mukuru, mukomana mudiki unewo nhikwi yaanewo over 10 years. Zvino ndiri ngofundzira kuti pamwe ndiko kundoshungurudza kwaiita mai wake. Ndiyo nyaya yangu iyo mambo nedaro. Saka imi muda kubatsirwa nekuramba kwaari kuita kuti handina kutuka mai, kuda kuti pano wanin'ina wacho waimbouya mukoma ngatifambe, unobva abata matemo, handidi kuzvizwa. Hama dzamai wacho dziripi? Hama dzamai wacho hapana dzauyaba. Dzaifana kunga dziripo kuti dzizvizwireka kuti ndo pane nyaya. Bhozi kana dzisipoka tiri kutaura nenyaya dzekuti kana tikabva munomu kwawakati hatisi kufamba, tozodii manje? Ini zvondandiri kufunga semunhu kuti tifambeka, handazi yacho iyi nemunin'ina wacho wakahamba kare, mukoma ngatifambe kuti tione chii chiri kunetsa. Unobva aita noizi isikamboiti kutodzingirira munun'una nehanzvadzi ngematemo. Ndikati zvino kana tikadaidza vana sekuru kana tikati ngatigare nenoizi yake iyo iyi, tingozotonyera pana ana sekuru. Ndinotenda Changamire. Zvizhinji zvataurwa nadzimai vangu manyepo chaiwo. Mai awa mambo ndakasangana na 1966 pano pazongoro apa vachiita bhora, paine mubhora ndopandakasangana navo, wari musikana. Wakazotanga kushanya kwedu 1968 wachisangana na baba wangu anga achirwara. Baba wangu akadaidza awa muroora today
Zvikanzi mwanangu ndichengeterewo musha wangu. Mai wangu anga aripo, havana kumboita kana kuti adaidze baba wangu. Kuti mwangu anomba differences dzawo mai wangu nababa. Asi awa ndiwo akapawo responsibility nemunin'ina wawo anonzi mai chinhano. Kalero ndichengeterewo mwana wangu. Takagara namai awo. Inini ndichisenza mamutaro, ndichengeta hanzvadzi dzawo, vanasekuru Samson, hanzvadzi yabuda ndibudewo. Ndindaiwachengeta zvakanaka, ndikazobva ndikaenda Harare ndewachengeta vanasekuru Rabhisheki, hama dzawo nemunin'ina wawo anonzi Helen nemhuri yake mumba mangu. Ndikazomusiyira mumba indegara mumba yegovernment, haidi kuti probation. Ndikati mai garai zvenyu. Taigarisana zvakanaka. Baba vawo Samubangu ndaimurespekta zvakanyanyisisa. Ndirifikisira ndiinarawo vakandipa ari mupenyu Samubangu. Saka zvimwe zizhinji zvacho handidi hangu nditaure senguva yati haipereri. Handinomboti goya-goya zvakanaka. Saka nyaya yekutaurwa yekuti ndakatuka mai kwete. Ini ndati nemuvhana wangu musikana, ngati mazera emwana wangu uyu ari apa, akarwara jeko kuHarare ikoko, avanga vari kumusha namai. Ndiri kuHarare nevamwe vasikana vairi wapinda chikoro. Saka mwana akarwara jeko, ini tinda ndaiziva kuti ijeko here. Vabakani. Kuramba mwana akada 3 days mwana achirwara. Baba ndiri kurwara kani. Ndikafonera kwakusati kwaita mafoni. Ndikatumira soko kunani kunonzi mai wangu. Ndikanzi tiri kuuya. Saka ndakazoenda kwatukuta. Aripo vamwe anonzi Satukuta vaigara pamusoro. Unogara pamusoro apa. Mwana wacho anga aine musika. Mbare. Ndiye ndakasvika ndikati nhasi ndatadzawo kurara. Mwana kurwara. Ndatukumbira superintendent wedu. Saka ndiri ofu nhasi yekuti ndirapise mwana wangu. Ndakapuwa mawiri address mairi kuOtafozi nekuGrenville. Ndopa ndakatora musikana wangu iye zinezi akatororwawo ane vana vakawaida. Ndikutora musikana wangu iyeyo saka nhamba iya Grenville takasvika paumbai. Tasvika paumbai patonoka. Kubira mumbaimo ndakaona mudzimai wechikuru akanga ari mumbaimo. Ndochitaurawo reason yangu ndati gogo ndatambudzika. Mwana 3 days achingochema singomoti mudumbu. Sikazi handijeko here. Ndikati handimbozivo. Sikazi mai wacho ari kuchireva. Ndikati mai wacho ari kumusha tirobva kwaMutare kuvatsomba. Sikazi mai wakabva wapinda mubedroom mavo. Wakabuda wapfeka juzi heti yavo yekubasa ravo. Angodzimisa so. Zvikanzi ko apa ndiri kuona gogo apa vanopfeka uniform yechechi. Ndiani gogo vari mumusha menyu? Ndikati gogo watinawo ndimai wangu inini. Ndinopingira United Methodist Church. Achingoramba achidzimisa. Kaza zvakanaka. Ibuda hako panze mumbamo. Wakasara vachishandira muvhana wangu iyeyo. Ndozobva ndadaidzwa mumba imomo futi. Kaza muchimbomusiyai muzomutora mangwana. Kwakubva ndaenda zvangu kubasa kwangu. Saka after some days mwana uyo akaita zvakanaka. Inini wacho ndozoendawo kumusha kuti ndindoita feedback kumadzimai wangu. Ndakasvika zveshuwo wanga varipo. Sei mwana anonzi Sara mwana iyo. Kusara uri sei? Ndikati Sara wanani? Ndichitaura wese namai. Ameno uyu muramu wanga asipo uyu wangazi handichazotanga aripo here. Asi wandakaona ndimai newakomana. Ndikati zvikanzi Mwari aripo ngaakudzwe. Mwana Sara wakutorwa watosimba. Ndikati hongu. Zvikanzi ari sei chii yanga chii? Ndikati handizivi.
ndakutaura namai wangu ndikati asi chiremba uyo wakataura zikati tiri kuona mudzimai wakura anopfeka uniform ndiye ane zvese izvozvi ndiri kutaurawo sezvandakataurirwa ikoko kana iriyo nyaya yekuti ndakatuka mai mambo very sorry asi handina kupfuma kuti ndizvo zvacho ndiwo wakati ndakataurawo was relaying the message yandanga ndauya nayo. Saka auyo munun'una wangu one day akauya kumusha ini ndandiri Harare apa nemusikana basa aigara nagogo mai wedu uyo akasvika uyu asvika kumusha kuya wanga waripo nemusikana iyo utandara hawo manheru up to about 8 o'clock ozoenda kowaridzirwa kumba umwe kuti ndio imba yakati kure ingati about 50 meters kubva pana mai wachitorana anga manheru kuma 88 iye mudzimai wangu nomino zikaza mai kuru mai zikaza pamamini hambai ndokuwaridzirei asi paumba pamai pa pane spare iripo dining room riripo bedroom riripo zikaza hambai ndokuwaridzirei waawa mai vakatorana nemashitsi angu manyowani kuenda abva vaenda kuenda kumba kwangu inini mba mangu imo ndine 4 roomed house panzvimbo yekuti apinde amuwaridzire musipeya abva pinda mubedroom maya pinda mubedroom kwakumuwaridzira imomo zvakanakawo vakati zvakanaka ndakudini ndakuenda bamwe murara zvakanaka iyeyu munun'una wangu aibva amuti muoko sori kubata iyi baba muti muoko kuyo kwazinokwana iyeyu taura mudzimai wangu asi tinokwana pamubhedha mubedroom mangu noti musipeya mubedroom vakazonditaurira manje after 2 months mai ava manje ndio vakazonditaurira kuti zvakandiita baba munini noriwei ndawawaridzira zvakanaka wakuti warare wakubata ruoko ndodhonza akanoziva uyai tirare tinokwana that was bad indeed wakazonditaurira manje and I was furious maichengeterei nyaya tikada takanyatsobvunza tizwise maichengeterei zvakadaro saka now takazoti later manje after some time kati mai uyu ndakazomubvunza nemudzimai wacho wanga waenda kuchechi mudzimai wangu inopinda United Methodist wauya manje ndobva ndataurira murama wangu uyu ariapo ndikati mai ndikutaurira zvepamwoyo pangu izvozvi ndo zvakaitani munene wangu amene kuti waida kuti ini kana vakati uyai tinokwana pamubhedhi ipapo saka ndio nyaya yacho iripo yakanditirwadzei ava ndivo ndozvavabvunza manje ava vari kuchechi avo takafona kudaidza mai avo takaudaidza vari kuchechi auka nemudzimai wavo ndikati mai nyaya iyi yazve uye tibva tapedza nyaya yeti amicability tipedze kure zvakanaka ava mai havana kuwira vazi ndichiri kuchechi svikira iye uyu munun'una wangu mudzimai wake vakakwira havo bhazi wakadzokera ndo munyaya yacho yandiri kuti ndipindure kana paine zvimwe zvavada kuti vatutsire ndiri pano mambo ndinotaurawo uyibatana matemo uyibatana matemo zvakaita ngezvekuti awa manje ava vatanga kupopota manje zvakazokuta kuti munhu wako ari kupi wakutaura manje vamwe chini wamunin'ina wangu munhu wako ari kupi takandi ini ndandiri mukicheni
mtsapi mangu nichiweza ndachiweza mpini wangu nikammbezi yangu uyu akapopota maningi iyeyo sikati munhu wako ari kupi zvakazadai sikazoda chipopoti kundipopotera ini ndakamuta iwe handisi kunyepa ndiri kunyepa here mai Zvakanyanya. ndiyo nyaya yacho mambo wangu kana paine chandakatadza Kana uri pano, pane umwe uri pano. Uri pane pano. mwana mukuru ari pano maybe I think ndio ngakutaurira magariro akuti amaina baba dambudziko chaichero uzi mwana muntaura nyaya yakaitika how many years ago kuma 60s ndiyo ichiri kutaura marriage izvozvo azvita changano tinonzi Kudzai Terence ndakazvarwa 1972 zvinondirwadza kuti ndiite mboo pakati pababa namai patsandodaini asi to me zvinondibatsira kuti tione magariro ari kuti maina baba chikunye kunetsa chii because iwe ndiwe mwana you see these things every day ya inini chaakundirwadza ndechekuti vanhu vari kutenderera asi ndikutaura kudai so ndakarasirwa nemwana kutaura kudai so ndatanga munikwi kuma 6 ari pandamuka and for the past 13 years wanga uchindiita daily ndararama nekuedza kubatsirikana nepapiriti kuti zviite nani mu13 years imomo maitika zvakawanda zvaitika mu13 years zvakutaurwa hazvo nhasi zvichinga baba vari kunzi vadai mai vachinzi vakadai mbuya vachinzi vakadai asi nyaya iripo hombe ngeyekuti pane vanhu vari kubata vari kuda svikiro zvamamuchitaura izvozvo ndingaenda mberi ndingaenda kumashure asi ndikurwadziwa nekuti vanhu vari kuswera kukwira nekudzika vachiswera kutaura izvi neizvi pamberi penyu vachipedza nguva yevamwe vanhu vane nyaya isusu tichifanira kunga tichitaura nyaya yedu inini ndine mwana ari kuzorora akafa 2018 zvisina kutsarukana ndikafamba ndikazwa zvandakazwa nikuyoyo vandifambisa ndazwa zvandazwa zvakawanda chandisingaiti ndechekuti ndikwanise kudzoka kuuya kunokonfronta anyone kana kunouya kunorevenja kuna anyone kudzimwe nzvimbo kwandakaenda ndakanzi unoda here kuti uchicrossa border network ichibata udaidzi ubva wataura kunzi alright ndingiri muridzi wechakati ashaika ndikati handisi kuda chinhu chandoda kurapwa nekuti inini ndiri kurwara hongu mwana akashaika ndiri kuzviziva pane zvakaitika pamazuva akashaika mwana zvendisingakwanisi kutaurira vanhu ngekuti dzimweni zvenguva ndendotonongedza mumwe munhu pana but sorry tete ndakakudzingai panhamo ndandisingafaniri kukudzingai that was wrong ndine urombo pamberi pedare kuti ndakakudzingai ndandisingafaniri kukudzingai ndaifanira kungosiya zvazvakaita ndine urombo tete ndichazokubuditsa futi mashoko aya pamberi pevanhu rimwe gore but I was not supposed kukudzingai panhamo baonini ndakaramba kukubatai maoko because mwana akashaika musi wechishanu mangwanani Saturday vanhu vachichema Sunday vanhu vachichema Monday mwana achiviga ndopakauya baba muningi mupfungwa dzangu ndakati handingibati maoko emunhu anga asipo pamazuva ese iwaya to me ndakavatsanangurira ndikati ndozvinondirwa ndozvakandirwadza ndosaka ndisina kubatai maoko plus tikadzoka kumashure kwakuine nyaya dzaitika mwana wangu inini akamanifesta mwana musikana mukuru
akabuditsa zita rateta. Tikambogara pasi semhuri. Tambogara pasi semhuri, nyaya yacho ikanjengeredzwa. Inini ndakati handizvinzwisisi zvaitika. This is the first time kuchechi tinoenda tichizoti pane munhu amanifesta. Handisati ndamboenda koteerera nyaya kuti ndizoti munhu ari kumanifesta achiti chii zvichiende zvichidini. But mwana wangu inini akamanifesta achitaura kuti ndini Joyce. Joyce wacho ndiye tete warapa. Ndikazobvunza daidza wana baba namai ndichiwati uyai muti nzwirewo nyaya iri panapa. Mai nini vakauya. Hapana chakanyatsa kuita chisvinu, chakanyatsa kutaurwa chisvinu, kusiya kuti vakanga vakungonongedzana baba tete baba munini. Kurasa nyaya yemwana yandiri kubvunza kuti zvii zviri mwana amanifesta kuchechi, saka zvii zvinorevei, tobatsirikana sei? Wakatuka mufundisi aitibatsira. Of course mufundisi handisi kureva kuti anga ari correct kana kuti anga ari wrong, but mufundisi akanzi out, he is not. Baba munini vanotipupurira vakataura kuti mufundisi ushu itsotsi, ariko mufundisi wacho hasi mupenyu. Iko zvino tikataura nyaya dzambuya vakashayika, baba wakabara vanhu vatatu ava. Ndinokutaura zvimwe zvezvinhu zvakawanda. Ndandisingazivi kuti mbuya vane zvavaiita. Chavaigona kutaura ngechekuti mbuya vaigona kuti kana maenda kuHarare munhu anonamata, basi munhu anonamata, munhu anodini chini. But to an extent ndakazobhiliva kuti ndosaka vaitukwa nani nemwana wavo. And kana zviine zviri kutaurwa ndimhai nhasi kuti mai kana wakatukwa, of course zvinoita. Mbuya waitukwa because vanga vaine mabasa. Sorry, may his soul rest in peace, but vanga vaine mabasa. Nhasi uno vanga vaine mabasa avaite. Kune vanoti pane vakasiyira zvinhu zvavo izvozvo. Saka ndoti tingapedza nguva tingadini, but chokwadi chezviripo ngechekuti panoda kutsvagwa zvakaitika mazuva iwayo. Inini andambobvira ndambobhilivha pakuti mbuya wangu vangaita izvozvo, but ndakazozvibhilivha ndakusvika munguva yekuti ndosaka vanga vasingadi kuti vana tiende kumapostori kana kun'anga. But inini handidi kunyeperai kana mukanzi nhasi uno ndiri mubvuri ane bhandi, nhasi uno zvikanzi kuenda kun'anga ndinoenda, ndinombori for your own information ndakatiturika bhandi. For now, handisi kuripfeka. It has been years. For as many reasons. And one of the reasons is handidi kuripfeka because ndinoziva kuti rine zvarinoreva. Zvandakataura kuti hazviiti bai zvinezvi kuti ndimboripfeke, ndikumbofamba. And kufamba kwandiri kuita handisi kudzoka mashure. Mazuva mashoma apfuura pana mndosvika paguva pemwana pangu pakaiswa zvinhu kumusoro. Kuedza kutsipika. Mwana ari kutaura because pane zvakaitika pakuti mwana iye ashayike. Saka zvekudhonzana kwababa munini namai zvave hatunyaya. Inini baba munini wangu ndakakura ndichivafarira inini. Ndichitovatora samukoma ndichitodini, ndo vakandiendesa kubhodhi. I cannot take that away. Avo baba vao ndo vakabhadhara school fees yangu from form 1, from grade or whatever, from everything he did. Ava mai avo ndo endifida kubvira. Saka I cannot take away. Ava tata avo ndaiti ndikavhurumuswa namudhara ndaienda kuGlenville ndichinoponera kwani. Kwatete mazuva andaita mwana wangu kutanga ari kuchata musi wa 30 August. Saka baba endasa rake rekubvumudza. Izvo zvavanozviita izvi. Hapana asingazvizivi kubvira. Izvi zvinotadza kuita madanha kuna baba because tinoziva kuti baba tikavapa inenge some kind of petrol. But at the same time handidi kuti mai vashandise mukana iwoyo kuti tisape baba, tisaite madanha kuna baba. Because we are now caught in between sevana. I don't want to be a witness, but I would be the bad witness if they ask me to. Because they have dragged themselves kuti vauye panapa. Kuti titaure zvinhu zvachi uya achiti zvakati uya achiti zvakati, but taakuzvitaura nemuto kana zvichireva kuti zvakati hazvifaniri kutaurwa kuna mai kabva ndega ndinyarira zvababa.
But both of them, I'm not saying that any one of them is clean. Neither am I saying they are dirty. But they should not drag them. Pane munhu ataura akati baba mai wako ashinga kuunza nyaya kunoku wati kuti nyaya dziberere kwa Vumburu. Saka yauya kunoku, okay fine. Yakwa muri mazvita. Right, pakanaka. Inini chinonyanya kundiwaza age yenyu. Makore amurutaura ndo makasangana. Ndasati ndambozvarwa kai. Saka munofila sei kuti mwana angasati azvarwa pamama akudanana ndiye ada kugadzirisa ino. Munofila sei kuti pamakatanga kudanana nekuenda kushanya mwana wamuda kuti agadzirise iyeyo angasati atombogadzirwa, akasati atombobarwa, asati atombozikana kuti chazouya. Anditi ndinoita kakubatikana because I am expecting kuti by this time mune mukomana nezera atoshamisi mwana anokwanisa kunge ari age yangu kana kuti tosiyana mbijana. Angamona kusiyana chi mbijana angamurikona. So tadaro anditi zvinondirwadza manje kuti by this time munofanira kunge muri kuti muri kuenjoy life. Makagadzira kudara zvinhu zvewana, wana uri kuchengeta vana vachinge vabereki wavo, wana uri kunzwisana nevabereki wavo, vabereki vari kutamba nevazukuru. Makadai so wamufunga kuti mwana angakupai muzukuru muchengeti ndiani kana kuti mutambe naye? Hakuna. Because mwana munhu wese anenge akufila kuti ndikaendesa mwana wangu ichaidha achatekwa advantage nambuya kana kuti nasekuru. Murikuona nyaya ndidzo. It's bad for your age. It's bad. Inini ndoti kana muine dambudziko mumusha anditi people should learn to sit down. Matambudziko oenda patable apo vanhu votaurana chokwadi zvogadziriswa nenzira zvinofanira kugadziriswa nazvo zvinhu zvofamba. Kana iri nyaya yekuti bambo kama makashaishira mai wenyu, ripai mai wenyu wana wagare zvakadii zvakanaka. Kana muri kunzi mai wenyu anga ine zvinhu zvake zvangainazvo andizvo zvamunoziva inini pari kunzi paneyo akasiyira mumusha anditi ngazvigadziriswe zvinhu izvo zvokuti zvifambe zvakadii zvakanaka. Mwana mumusha wagare zvakadii zvakanaka. Because ukazwa zvokutaura nemwana uyu it means kuti once upon a time mumusha umu mamumbori nechipisi wanhu aiwirirana zvinhu zvaifadza, but all of a sudden zvinhu zvavo zvadii zvinhu zvachinja. And it's not ndoramba ndakataura vanhu vanoya kuno, it's not about being the winner kana wauya panapa. It's not kana wauya panapa toda kubatsira kuti kana wadzoka ufile kuti wabatsirika, paite change in your life. Ndo zvatoda chidezvo zvokuti ndiita sowina ndina to me hapana zvitauri chiro. And even wanhu vakuru vakaita sei talking about an issue that happened in 1966 kuti chinge chiri kuzi ndiro dambudziko wai nhasi tiri kutambudzika tiri kunetsana. 1966 that's 34 plus 25 59 years. Wanhu wangani wafa vasitadzosvika 59 years, but mimi mablesswa naMwari kuti musvike paage iyoyo kupfuura munoziva here mudaro kuti pamabva kudanana kusvika izvi zvine 59 years, meaning kuti this coming year you are celebrating 60 years muri marriage. And because of that you want to spoil that day nenyaya yekufarira demo, nenyaya yekusagadzirisa zvinokwanisa kudini kugadzirika. 60 years wana wenyu ndio yafanira kunge uri kukuhostai somewhere kuti masvisa 60 years and celebrate that day with them. muzukuru achata muna wagadzirika
Ameno mambo ndiye one. No, don't understand, mom. Because it's not about being correct. No, it's about finding a solution to your problems. Those are important. Because ukaona mukadzi ashinga pekuti zvakuda kuti ndiende wangu kune vanhu waziva haunyangwe zvangu wasingazivi, it means she has been in this soup for a long time. Zvokuti bambo kana mai wenyu anesa zvakasiya kutaurira iyi anditi kuti muite honor that. There's no way you can try to dodge. Yes, you can try to dodge. But at the end of the day, if it is not resolved, the issue yakuna mai wenyu mudhara hakuna. As long as the issue na mai wenyu musina kuresolve hakuna. Yes, tolerate. Yaswara charo pamati hama dzamai dziripo ndingadai dzadzi dziripo paine 1 or 2 achitaurawo sekuti pane imwe problem yakaitika tofunga baba Mukotsanjera vanoiziva ndivo vakatisolvera nyaya iyo. Mai wedu iye mai wedu wanduzi ndakatoka wacho vakaapproacha madzimai wangu tine traditional mazvitsumbo aya ana sekuru ngati huta zvimapanga zvekare zviro izvozvi izvi ndakapiwa ndakapiwa kuzvichengeta pakashayika wa baba mukuru wedu. Kufunga muna wangu iye ari apo anozviziva. Ndakapiwa tese kumba kwavo ndikauya ndikazvisa mukitchen mumba ndikazozvibvisa mukitchen zvakuabviswa nemumwe hama yedu angu bata mukitchen. Hamuna zvomutaura kana muri kuti anga akuabvisa anga ari kuita sei? Anga tamba he was a teacher. Akusvika nokuti ndakasvikira mukitchen imomo aturura iwo mapfungwa yahuta ihoya akuvhura zibanga iro racha ndakamunanira mukoma muri kuitei zikaza ndironingisa hangu saka ndakatora bhiya yese iya ndikaisa makakiwa. Saka mai wedu manje akaapproacha madzimai wangu kuti zikazi mwana muroora tinasvika rini tichichengeta zviro zvana sekuru zikazi no mama titidini wa mudzimai wangu zikazi ano tandafunga kuti ngazvitsve zviro zvana sekuru baba wa baba wangu ini kwanzi ndandafunga kuti ngazvitsve awa semunhu aiwirirana nani naamwene wake wakatora key zviro zvavo zvakakirwa vakatora key katanura zvitsvimbo izvi mazvitsvimbo aya nemahuta zvese kwausiya baba wangu ini akanipawo huta hwavo hake asi wakasiyiwa imomo baba wedu akashayikawo akutora zvavha vakinura kautora ava ndivo vakatora mbuya guti mai ono madzi anga akagara a distance fanika zvakaita apo pavaranda wakati handover kanzi zviro izvi hambai nazvo ava ndivo vakatakura kuenda kuchechi United Methodist Church koconsulta mufundisi anga ari second pastor zikazi tauya nezviro zikazi zvakanaka tengai parafini tizvinamatire zvitsve zviro traditionally zviro zvana sekuru shuwa vakabva vaenda zviro zvanamatirwa zvese parafini ndongondo yese kutsva. Saka ndaitawo ni vanhu vozozwa manje ukama iko ukama zikazi zviro zviya zvakapiswa tsvimbo dzana sekuru dzakapiswa nani kazi yana
na gogo Ningora. Saka ini unfortunately ini da wakandifonera ozvo. Ndakabvira kuramba kuti ai mai. Zviro izvi takazvipiwa. Sapise. Totanga tambozwawo vamwe vakuru. Zvino havana kanongondito kana undifonera kana kuita consult kana akatotanga kuti tongesa dare manje inini neukama. Iwewe wakasiya tsvimbo dzana sekuru dzichipiswa nemhaka yenyu. Ndikati ewe ndapota ini handina kana kumbokonsultwa. Saka zvinotodini? Akaenda kwababa vanozwi Mukotsanjera. Baba waya wakatibatsira zvinhu zvakanyanya. Ndinotenda baba Mukotsanjera. Shuwa wakaita idiko kuenda out of the way kutibatsira ko kasitenga dzimwe. Sorry kutsenera tsvimbo zvinondirwadza. Zvinondirwadza. Saka takaenda kwaMutare replacement yakatirwadza. Munhu wangu akatengesa munhu to replace tsvimbo idzodzo. Right, mataura kana kana uchigara impasi itsoke. Mava machitaura chaizvo kuti musemusha zvinhu zviri kunetsa. Because nyaya dzenyu dzakawanda kuti 1 mapisa tsvimbo dzemusha, 2 kuna gogoko akafa achidini achicomplaina. Kune there's a lot chinhu zvabva chimbotaura izvo. Nyaya idzi ndandisingadi kudzipindira idzi. Pamwe pacho ndaiti murume nemukadzi. Sekutaura vaita mwana musha medu ndozvinomeni kuti musha medu mavamine runyararo shebera achipo aifukidza zvakawanda. Musha wangu wakachengeteka. Uyu murume wari violent, very violent. Ndakadzikwa pamusha inini pakafa mai, ivo vane musha wavo varutivi. Vakatosvika pakunditi handichada kuona nanhasi pakutoita padongo, handigoni kutsika pamusha. Ndikangozwa kuti ndasvika pamagurosa anobva aenda kumbotanga arova teku handirari. Vamukotsanjera pavauya musha medu vachida kugadzirisa musha medu wakati kurei nevanhu vakawanda uripo. Murume akatoudzwa kuti une ngozi yamai, basa ripa ngozi iyo mumba mako haugari zvakanaka. Akaudzwa nemukotsanjera akapenga akada kutuka mai. Saka nyaya yauya namai guru yekutuka mai iyi yanaka nekuti yavhura zvakawanda. Takuchitanga kuzwawo nezvimwe zvatisingazivi. Taitoshaura kuti mukoma violence iri kubvepi. Uzozoti nyaya kuti wakadhonza maiko. Vakaroorwa ndiri grade 1. Handizivi kuti masoko ekuti ndikadhonza mai ndaitoona samai wangu. Uyo akazvarwa ndiri grade 2. Ndaitomuona semunini wangu. Tichikura tiri pamwe chete pamusha ipo paya. Kusvika uyo adzikwa nababa wake uyo amitisa. Ndikamutora ndikamuchengeta ndikamunyoresa kuchikoro tikabatsirana kuti awane basa aite zvaari kuita. Uyo asikatodi kundiona mukoma wangu achitoda kudya mari yemwana wangu. Tichitaiwa zvimwana ane form 4 form 6 ngaachipedzisa aite zvaada kuita. Saka nyaya yekuti ndakadhonza mai avo inotosekesa. Ndosaka ndakazoenda nemukadzi wangu ndakadhiraivha kubva kuHarare kuti da unozwa mukoma namai guru kuti papi panotaurwa nyaya yakadaro anga atenderedza mumusha mese kuti ndakaripa mudzimai wangu. Ndimai wangu shukurudzwa kwaunoita namukoma wangu kuti ndinotorwadziwa. Ndichitovati wakomana ivavo zviri kuita baba wenyu kuna mai wenyu. Imwe ngozi yatakuwedzera pamusoro pembuya iri mumusha yakaitwa nababa wenyu. Imwewo kuti mai wakafuma wasipa. Saka nyaya itaitikumbirisa kuti dai aigona kuti uyo agarike naye pasi. Chokwadi. Hataurike naye kana mukazoti kunoitwa dialogue nemurume uyu. No.
akava nematemo mairi izvo zvaari kunyamba kuti ndaiweza mupini akava nematemo 2 ndobati iyo rako iri rangu ngatitemani ini ndatatouya nemudzimai wangu tida kunogadzirisana kumba tida kugadzirirawo ndiuyo ndigare pamusha zvakanaka anombotanga atora kabhuku ndandiri offices ngatinyore mafacts ava abuda vanoya netuma demu iyo rako irangu iri ngatitemani tiri kutemanira nei mwana wamunhu wani ndauya pano peacefully kuti titaure nyaya muti ndakarepa mudzimai wangu wakundinetsawo kuti unodanana namaiguru nditsanangurirei kuti zviri papi handichazivi gore racho ndakanga ndaenda kumalawi aenda ndi kuprimary imba yarutaura anga asati atombowaka asi ndobo wakabata mukadzi haatozivi kuti zvakaitika rini arutaura izvo saka nyaya iripo mambo kana magona kutibatsira uyu murume haangarike naye pasu musana his cunning zvaari kumunyepera kungosvika pambapa hapararwe ichokwadi haasi munhu kwayo uyu musanyeperwe nezvaari kutamba achinyepera kuchema macrocodile tears uzvi tete ini ndinonzi Joyce kuti mainheya ruri handaziya baba avo upenyu hwedu takakura tichigara zvakanaka kuti zvizochinje kuti tichiti waziya kwake zvakatanga kuuya kwakaita baba wapenjenwa pamusha ndo pakatanga kuchinja upenyu kunyatsa kuona kuti upenyu hwachinja hongu ndakanzi mwana wakamanifesta achitaura kuti tete asi uyu recently wakabva kunitaura kuti tete ndokumbira ruregerero wakandikumbira ruregerero akati hazvisiri izvo zvakaitika pakakotseka mufundisi wakanga achitiitisa izvozvo takatoenda kumusha kwake takatozi nemunhu wakatibatsira endai kumusha kwake munoona zvinhu zvaakaita zvikasi ndimufundisi waitifurira tete ndiregererei ndida kutoenda futi kunani kuna baba munini kokumbira ruregerero zvinhu zvakaitika izvozvo handizvo nyaya yetsvimbo zvikazi tsvimbo amene kwamakamboenda mama wakamboenda maiguru wakaenda kumuka wakambononzwa kuti iwe uri muroora wakapisirei tsvimbo dzemusha mukwagutu iwe uri mukadzi wekwamubango waifanira kupisa dzekwamubango kwete dzekwagutu wakapisirei tsvimbo dzekwagutu wakataurirana kwawakataurirana zvese ndikaudzwa nemukomana achinitaurira akati takabva tatoudzwa kuzi endai kwamufundisi wakaenda kwamufundisi mufundisi wacho atoriko wakazi takatosvikako ivo tikatautaura naye tikatoda kuti waitipedzera nguva kuti tisawirirane mumusha izvozvi zvaada kuti mwana wake waada kuchata wakauya akandikumbira ruregerero akati tete ndokumbira ruregerero zvisi zvakaitika isi zvangu akaenda kuna bamuna akanokumbira ruregerero ndokumbira ruregerero bamunini zvese zviezvo zvakaitika hazvisiri izvo zvaifanira kunga zvakaitika zvinhu zvataifuririka nevafundisi vachitifurira saka iko zvino izvi ngatidzokere upenyu hwedu pamwe chete tiwirirane wakuuya mudzimba dzedu wakuuya mumba mangu wakauya ngatisara senyaya tete kana ndati ndinoda ndakakumbira ruregerero musara senyaya musandigumburi ndanga ndiri kufunga kuti garai pasi nditaure ndanga ndiri kufunga kuti zvimwe pamwe mauya kogadzirisa nyaya tete ndakakutaurirai kuti nyaya iyi yandiri kubhuira kumba kwenyu inyaya yemwana wangu ari kuchata. That's number one. Nyaya yemanifestation yemwana wangu haina kupera asi because of time yafamba ndikakukumbira ruregerero kuti ndakakudzingai panhamo. It doesn't mean kuti makabva panhamo mukati apa handipo muchinongedza bhokisi remwana wangu anga ashaika kuti apa handipo muri kundibata zvakanaka. Saka ndakakukumbira ruregerero because muri kuti apa hamupo asi mune zvimwe zvinhu zvamunoziva kuti hazvina kunge zviri right. Saka musamhanye henyu kunoti ndakukumbira ruregerero. Musandimhanyirire dzikamai kunyatsa kudzikama chaiko tiri kufamba tete murundizwa good taurirai machangamire nyaya yenyu asi musamhanye kunoti ndakaenda kunokumbira kubauni ruregerero rwandakakumbira bauni ruregerero ndakataurira kuti chishanu mwana achishaika
Saturday vanhu vachichema, Sunday vanhu vachichema, Monday kwakuda kuuya kondibata maoko pazororo kunhingirikini. Ndakaramba iyi. Saka taurai nyaya, enderai mberi nenyaya. Ndiregerere nyaya yakatomboya kuchechi kwangu inini. Mufundisi andibvunza, mufundisi watobuda mumusoro mangu. Tibva tagara pasi tiri inini nababa naEnest tikatonga nyaya yacho ikoko takatitonga, takatomboigarira pasi. Zvikazi iyi nyaya iyi namufundisi nandiikwanisi bai, endai kumusha munogara pasi semhuri mugadzirise nyaya dzenyu. Azwa mazitaurirwo akanga aitwa because mufundisi wakatibvunza one by one magariro acho. Saka tibva tasvika pakuti zvikanzi endai kumusha kwenyu, munogara kumusha, munogara pasi, mugare pasi muri semhuri. Saka ipapo hatinozombo ndopakabva paenda ava vachibva vanabatirwa demo vatinama. Ini ndakatobvawo kumusha kana iti nyaya yedemo havo vatitontaurawo zvokunyepa. Vakandibatira bhemba, ndatombozama kuti ngatigarei pasi tikurukure tiri semhuri. Tikana tisina kutanga tauya kunoku, ndakandati ngatigarei pasi. Kana zvichibvira kuti tifambe ngatifambei. Asi Mukosanjera achitaura tiri semhuri yedu isusu wakandinongedza akati muri kunyepera tete avo. Tete avo muri kumanyepera zvese zvamuri kutaura. Mamusipoeri mese vanga varipo asi hawana kuyaba. Vakazi muri kunyepera tete avo zvese zvamuri kutaura. Tete avo havana kana dambudziko. Mangwana muchazowaripa tete avo wakafuma wakafa. Munowaripa zvamuri kuwanyepera. Tete avo havana chavanoziva maererano nezvese zvamuri kutaura. Zvikazi naMukoshanjera muri kuwanyepera avo. Vandazi garai ino pasi, ndikagara pasi. Zvimwe zvacho zvinongozouyawo zvekuti hauna kwanisi kupikisa asi unenge uchiona kuti mwana unofunga achizi wamanifesta demon asi wacho haunozva unongoziva kuti zvafamba sei zvikazodini. Chendongozongo zvokuti mai venyu vairoya. Handiziva akaudza baba Pegi kuti mai vedu vairoya zvakabva kupi. Handichatsombozviziva, takakurawo tiri pamusha. Maybewo ndo zvinoita mumamisha, ndo zvinoita muupenyu. Right, it's okay. Inyaya hizo. Right. Sikuti inyaya hizo. Asi zviratidza kuti nyaya is bigger than kana wakaita riso. Because mune ma-issues akawanda arimo musoro. Ari kungosiyiwa achipailana asingaatenda, which is wrong. Chamurifanira kuita izvozvo handiti makatomboengeja Mukosanjera akakuitirai the first stage, second stage, handiti akakuudzai kuti mune ngozi yamai, then akuudzai kuti bambo mune ngozi yamai, mukaitei? Hapana. Handiti imi mukaudzwa kuti mune mhosva yekupisa tsvimbo dzekwavhumba, mukaitei? Hapana. Angamona dambudziko renyaya muna angamona kuti muri kuramba muchiti pamusoro waMukoshanjera apo wakauya apo wakazonongedza babava kuti une dambudziko ramai, ndipo wakabva wati tipei tsvimbo izvozvo tione kudzigadzira kuti dzione kudzokera mumusha. Tsvimbo idzodzo izwa izvo pane dambudziko retsvimbo ndeyekuti tsvimbo hamuchadzigadziri muri mega. Murunzwa tsvimbo dzakuda dzinza rese, wanga varipo wese, munhu wazukuru waMasai. Akamona zvinhu zvautaura kuti imi muri 4 kudai hamuchati kudzikwanisiba tsvimbo idzi. Dzakuda kuti newamwe wasipo wasi part of your problem wange waripo because wane chekuita futi netsvimbo idzodzo. Saka tsvimbo dzakashatira chinhu wani. Tsvimbo dzakashatira kuti painogadzirwa tsvimbo idzi uchipi wakana iri dzinza ine zvakawanda zvainodini zvainotaurirwa tsvimbo idzi andi zvainochengetedza. Senge yangu iyi yakataurwa kuti uyo akauya nedemo rake haakwanisi kunditema. Ndiuye pako ndikuona ndavanazobudisa bhanyarara. Ndokuza kupa example yekuti itsvimbo yani yangu iyi itsvimbo yeumambo. Tsvimbo iyo iyi ini ndikafumawo ndisipo pano chaiita sei
panochaipiwa tsvimbo iyo handiti. Asi tsvimbo iyi yedu iyi zvaisingadi chinhu chinonzi ropa haidi. Mutemo wekutanga haudeuri chii ropa, ndo mutemo wekudini wekutanga. Ukaibata iyi wakadeura ropa unongoona zvinoitika, wanotonga wega waridzi wechimbo. Ndosaka ndikuti tsvimbo is not something chiri easy kuti ungoenda kumusika kosvika wotenga tsvimbo iyi kouti yako zitaturika tadzosera. No, pane zvakawanda zvinotofanira kuti muite muchitokumbira ruregerero. Panotoda chikari apa yotobika zvokuti munoenda kumethodist, that's something else. Munofanira kutobika doro rekukumbira ruregerero rezvo makaita zvetsvimbo izvi. Motaurirwa zvekuita netsvimbo idzodzo mozodzita kouzodzichidzosera padzadziri. It's not just like going to the shop wobva kutotenga tsvimbo kwaya kotsveta. Zvakasiyana. Dzakabikirwa doro. Izvo zvamakaita izvo handitika ko yambuya yambuya aufa tomboderi patsvimbo apo. Tsvimbo idzodzo hadzina dzakabikwa do, asi hadzina kuzopiwa kuti dzichengetwe zvakanaka. Iye zvinonzi dzakapiwa vana vaduku, dzimwe dziri uko tozwa iye dzimwe dzakumozambiki. Aiwa, ndakambona duta. Saka kana tsvimbo yakuti imweruko dzichiri tsvimbo ndo zvacho zvasiyana. Kana tsvimbo kadzinopiwa munhu ane zita remushango iyoyo ndiye anochengeta. Kana iye asipa zoitwa pass on to the next person. Saka dzakazobva kwamuri sei kana uri mukuru? Pakugadzira kwatakaita baba mukosanjara wakati tsvimbo idzodzi iye zvinezvi taakuda kuti dzichengete one tozochatsvaka munhu anozodini watinopa. Saka in the meantime ngadzichengetwe newana. Tikapuwa mwana aripo mwana wamukoma ndiye mwakazi. Ndikuti iyo iprocess process yacho yakapera here. Yanga isati yapera. Saka pedza iprocess chinhu chiende panzvimbo. Ndo kunonoka kwatiri kuita mama. Right. Then imwe futi yandiri kuona ndikuti guys, let's forget about the past. Tikaramba tiri kudzoka kumashure tichifunga zvatakaitira kumashure hatina kwatiri kuenda. Tarisai maproblems aripo, have those problems solved, handika then motaisa mberi kuti kumberi kwatiri kuenda tikuende takudii. Because mukaramba muri kutaisa kumashure hapana chamunogadzira. Mazuva bambo, imi bambo ndimi baba wemusha. Baba wemusha akatanga kukwira mugomo wamwe wese wanozodini. Kana muri baba wemusha mukatanga kukwira mugomo ko wana wese wozodini. Behave like a father. Munozwa bambo. Kana maishanda muri jedigari kana mazi mujedigari andi kana muri mujedigari andika hamutori ujerigari kubva nawo kubasa kuyamba andi mapa pension baba zvokuchati mutaura nemunhu muda kutora statement kutoka muri kubasa zvakapera baba chadzoki futi zvakapera bambo. Behave like a pensioner. Ichiita zvepamusha mugadzise musha zvamunoita zvokudzingirisana nawo nematemo mama zvichaitwa. Kana ivi ndakakutarisira here mungafuka kuti munenge mukamudzingirira nedemo anomira ndiani muri tu munenge ndakandamira imi mamira kufunga kwenyu imi manodonha ndiani akamurikona ndiro zvimwe zvacho chingori chinhu chasara mumusoro mupfungwa chachijairire asi hazvichashandi. Yes, you used to be bouncer maita amuri chaiye maitozikana asi zvakapera baba. Ngazviite sinkini kuti amusiri uya mamunhu atarisana the last 15-20 years last quarter echi eupenyu kuenda kubambo hamuchadzoki bo makore amakaya akawanda kudarika yamasara nawo. Kana mwari akukomborera muchasvika pa100 handiti pamwe pacho munotoda dzopadini
Pasvika. Ndosaka kuti kwamakabva ndokuchi ndokure bamba. Pamakuenda padhuze. Pamakuenda padhuze apo maamutime ekugadzira legacy. Anizvo maamutime ekugadzira legacy bamba. Kuzi wazukuru wazoti murume uya dai Mwari akambotipa dzimwe 5 years. Murume uya akazodai zviri positive. Noti kuti vanhu vari kupfuura paguva rako mudhara vanobana woti vakomana munurumu anonogona mudhara hauna chaunonga wagadzira, hauna chavagadzira. Akamugona ukaona kuchizi unotanga enda kumwa tekuteku yo age so mudhara isusu tiri pasi nemadrugs what kunyepa kwaari ari kuita mambo. Unomwa matekuteku. Unomwa matekuteku. Kuti age yenyu bamba tikuti vatisusu tiri kuti pasi nechi drug and substance abuse. Then if you are abusing drugs at your age at 80 kumatumbwa tiyo uri kupa message ipi kwazukuru wenyu? Message yamuri kupa kwazukuru wenyu ndeye kuti chii? Kana muri mwateku at 80 zvimwe ndezvekungofabricata. Hapana fabrication. Hapana fabrication. Ndinokuziva kuti wakangana here takasangana mushopu yeblue pampita. Inini unotondera here kuti wakambosangana mampita paitengeswa nemukomana Shenje ari kubva bhawa rake Mushenje. Takaonana hanzi tatakaonana hanzi mukatenge ndi pa side bay. Saka musamunyepere pakuti inini ndiri munhu waMwari. Ukuya kare munhu kuti nyepere zvinhu zvakaita ndiripo. Baba anonyepa iwawa. Akamwanda ndiri paside pakakapfeka wesiti blue. Ukatenga uri paside pangu. Tikamurisa ukatenga tekuteku ndiri uri paside pangu. Ukatanga umwe uri paside pangu. Mushopu yeblue pampita. Saka pandunyepa nebaba wari kunyepa ndiana. Bambo musasodaro mukanyepa udaro 80 bambo. Kopa mamune 25. Ngatisadaro ngatigare pasi. Saka ndakukumbira tete I think pananga ndiana ambotaura nenyaya yekuti chine chiuda domestic remedy. Chiuda domestic remedy. Kuti let's go back. Let's sit down as a family. And ngatiburisirane zvinhu zvese zviri kunetsa mumusha and make sure we attend to all those things. Let's not leave these things really hanging. Kana isusu zvandikufunga pamurugara meeting yacho kuti murume asasumudze demo anditi ndinokupai munhu anenge ari musi wamushati padhete kuti musangana musi wakati tipe dhete iroro tikutumirai munhu. We make sure all those problems are solved apera. It's not good kuti mukomana is trying to make a living and he's trying to enjoy his life. Asotadziswa nemi mama 80. Muzwa mudhara. Mwana uyu akadziswi kurarama ba nekuita kwenyu mimi. It's bad. Amuzwe here kurwadziwa kana mwana chindine 13 years ndichiita nhekwe. 13 years ndichiita nhekwe. Yakuma 30 years. Ndakatombofamba naye. Izvezvo imi makafamba nevejeko asi hapana padambudzwa muti kuti makafamba makafamba nevejeko ndizvo ndazomuta uyu mukomana wenhiko yandinomuzwa muti kuti makafamba. Takamboenda kudarika pachigodora anodziziva izvozvo izvi ari kupi tine mukomana ari kupi and tine anga ine same problem ichi yeuye yenhiki izvozvo I think I had right. Wakatobatsirwa anobatsirika mukomana asi chida kuti abatsirike ndezvokuti imimi itai vanhu kwavo batanai
mubatsire chii mwana iyoyi mukazwa ari kutaura musafunga kuti chiba is not new. Nhikwi iyoyi pane zviri kutaura, saka itsvagei irapike, itai zvairi kuda mwana aite free. Murikuzwa here bamba? Zvokuswera mutsapi muchiwedza tsvimbo nembezo zvomunomuta chimbomirai, chimbaitai zvokuti vanoonangirwe neupenyu. Murikuzwa here bamba? Right, I'm giving you 1 week. Ndoda kuanza Mount Road mukuita semukuenda kupi. Murikuzwa bamba? Ndikuti 1 week munofana kuuya muchinitaurira panapa kuti mukuita sei. Ndoda program yenyu muchibva panapa 1 week. Ndoda ndinoita follow up, kana musakatonditaurira kuti makuitei after 1 week ndichauya ndinzwe nyaya yekuti mukomana uyu nyaya yake mapapi nenyaya iyo. Imimi mumanipawo program yekuti nyaya yenyu makataurwa kuzi mimi mai mune zvamakaitira mai maapapi nenyaya iyo. I also hear kuti munin'ina wake vafananga kutanga kuti nikwiyo. Vakomana vangu tu zvinofanira kuti zvizikanwe kuti chinhu chiri genetically connected, or if not chiri chedu izvi ngachikadziriswa kana chiri chedu, because if he has been doctors, madoctors achitarisa achishaya, then it means kuti ngatichaite the other chi ngatichaisire mother, because kuchiwano nikwi iriko. Titizana baba kuchiwano nikwi irichi iriko, and because tikaenda takutarisa nyaya dzekumadokta handiti munikwi iri kutaura kuti pane parikukata handiti munhu kana uchifema what is simply means kuti pane pekuta sei parikukata inini yake pulse yake is not ndosainzi hiccup iri kutaura kuti pane there is a break in the normal system, and saka pulse yake is not consistent, it's not and zvofanana nekuti kana chigayo chaicho kana andika chinosvika pekuti chinotanga chinotsvaka kuti pane titese baba kadzisai zvinhu izvi, saka ndikupai 1 week. I want to get ndoda results. I want my results pama issues andataura matete mangani tete ndati ma issues mangani ndatieni yambuya yemwana yetsvimbo yemwana yemuniki. Ndoda maanswers in 7 days. Kana musina ma 7 days, I'm making a follow up. Right, thank you. Andy. Next. Sabu kumalekera.